Eh, right mhuri yezimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pachivhitivhiti chenyu chemanews updates asi makazvitarisa ndina eh, mambo musara zvisinei zvandaive namambo musara pandaivaita mainterviews vanhu vakandibvunzurudza kuti vakatanga sei ende zvakatanga sei kuzosvika mukubatsira mambo musara makadii tinofara ndinokwazisa mhuri yezimbabwe nemi wacho kuti makadiwo ko kwese kwamuri Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndakataura kudhara kuti Mambo Musara waimaisavaziva pataivashanyira, vairamba kutipa mavideos, vaiti aiwa basa rangu haripostwe e, pachivhitivhiti, handishambadze basa rangu. Asi e, mudzimu wakazovataurira kuti aiwa chishandirai vamwe vanhu vari kune dzimwe nyika dzakasiyana siyana. Mambo Musara, mubvunzo wandinawo wekutanga ndewekuti zvekubatsira izvi zvakatanga sei, kana kuti zvekupoterwa zvakatanga sei? Chakatanga ndiri grade 3 ndakatanga kuona inonzi tsunguri kana kuti chigaradziva kana kuti chigaradope, vamwe vanoti njuzu. Ndaona njuzu takafambirwa kumhondoro kana kuti kusvikiro. Svikiro iri rainzi ajena. Svikiro iri ndo rakakurukudza rikati aiwa zvaonekwa nepwerei kana kuti zvaonekwa nemwana uyu pane vakuru vagere pakati paari. Zvino ndiri kumuda mazuva 12 agare pano nekuti njuzu iyi yanga ichida kumutora kuburikidza zviri mukati meropa rake kana kuti zviri mukati mezvipo zvake. Ndokugara pamutumwa paajena. Ndo pandakaburutsirwa chipo chichidzikiswa chekutanga kubatsira kana kuti kurapa saka ndagara ipapo ndopandakatotanga kuchitobatsira vanhu ndopandakatotanga kurapa zvichiburikidza e, mudzimu yemumusha zvadaro mumafamilies mune zvakawanda zvinonetsa ndobva vanhu vatanga kuchitaura taura zvakasiyana siyana mukati memafamilies ndobva ndaendeswa e, kumasowe ndasvika kumasowe ndobva zvaita futi the same mweya iwoyo wakanga uchiporofita kana kuti dzimu rakanga richiporofita riri pandiri ndo rakasvika futi rikaporofita kumasowe ndika ah, vazhinji vanotondiziva zvekuti vazhinji vari kutoona vari kutoti ah munhu uyo taimuziva e, kwese masowe amwe handimataure nezita mahombe acho e, ndaitsika tsoka ipapo chivanhu chakaramba chichingoteera chichiramba chichidzoreredza nekukura ndobva ndasvika pakupindana nematambudziko akawanda nemadzidzo akawanda neurwere kusvika zvichiramba zvindidzorera kuti dzoka kuchikaranga kana kuti kuchivanhu saka ndiri kutaura kuti chiporofiti ndiri kumasowe chaingoporofita mudzimu musa vanhu vese vari kuporofita vaya vaya vanongoporofita nechi nemudzimu nhasi uno mambo musara vakangobvisa e, zvavatori nazvo izvi ndikatopfeka nguo ndakutonotaura e, zaibhoni rerushanga ndakutonotaura e, ndimi dzekumasowe e, ndichitaura e, toni kana kuti language yekumasowe nekuti chinenge chichitaura chinhu chii chinhu chimwe chete saka ndo matangiro andakaita pabasa iri iri basa iri rakanga riri basa kwete kuti ndakatorwa nenjuzu kwete ndakaona ndaona ndokuzoenda kumasvikiro kumasvikiro ndopawakati aiwa pane basa riri papwere ndokutanga kwakaita basa ndikutaura ndiri grade 3 kusvika up to now riri basa rimwe chete eh. Alright. Eh, matambudziko amakasangana nawo murwendo urwu eh, akamira sei mungakwanisawo kupa vamwe, vamwe vanhu vari kusvikirwa kana kuti vatanga kupoterwa akamira sei ndinotogara ndichitaurira vanhu vazhinji vandinoburitsira chiporofiti vandinoburitsira midzimu yavo vandinoburitsira madziva avo ndinogara ndichivadzidzisa kuti iri basa iri rine zviedzo zvakawanda iri basa iri rinoda kushinga nekuchamira zvakanyanya zvikuru sei kugona kuteedza makomo nezvitsanyo uchitsanyira e, nyika kuti igone kuporeswa kana kuti kusunungurwa kana kuti kuyambutswa nekuti rine matambudziko emiedzo kunyanya yevakadzi rine miedzo yevaroyi chaivo kuda kuedzwa masimba rine miedzo yevamwe varapi vanenge vachida kutesta vamwe kuda kurova vamwe nechi nemagokora saka basa iri rine miedzo yakawandisa rinoda kushinga kugara uchi uri pamweya kugara uri pangoni uchinzvera midzimu yako ichikuudza ramangwana ichikuudza nerakuswera mangwana saka ndinoudza vamwe vese vanobatsira nevandiri kugadzira panapa ndichigadzira chiprofiti nevandiri kugadzira pano ndichiburitsira midzimu yavo vashavi chi ndoudza kuti basa iri rine kurema rine uremu rinotoda kushinga pandinorara ndinee ndatorara ndateura ndotoziva kuti mangwana kuri kuya zvakati. Ndinogara ndiri pedyo nemidzimu yangu, ndinogara ndiri pedyo nevakuru, ndinogara ndiri pedyo nemutumwa kuti ndisapindwe nechakaipa ndisingachizivi. Mhuri yeZimbabwe, ndinofunga manzwa zvakawanda kubva kuna Mambo Musara nhasi. Asitoda kudyirai nguva yenyu yakareba. Mambo Musara, toda kupinda munyaya dzemamanyi. Handiti munodzionawo sei? Aiwa, mamaini ndinogadzira. Mamaini anoda kukumbirirwa zvikuru sei kutsunguri dzepasi nemidzimu yechi yenzvimbo. Kumasango ese ane varidzi vawo, matunhu nematunhu ane varidzi vawo. Munoenda munokumbirira varidzi vematunhu, tochizogadzira maini. Ini maini ndogadzira nemachangs nemishonga yandinayo. Mishonga iyi inini ndinorotswa. Njuzu iya yandakaona iya ndo inondirotsa mishonga. Ndinongorotswa nditori ndichitonzi gwenziro, izvo zvakati, izvo izvo zvakati. Neminamato yandinoita, ndinotoita ndaudzwa kuti ita zvakati. Ndagadzirira vanhu mamaini akawanda. Ndaenda kunana Mazowe, ndaenda kunana Pengalonga, ndaenda kunonzi kuManyama, kuMasvingo, kupi, vari kuita mari. Asi chinodiwa ndechekuti maita mari, gonai kukudza midzimu yenyu, gonai kukudza Mwari wenyu, nekuti vakomana vaya ndinovagadzirira mamaini vanodya mari iyaya zvemukupu mukupu. Mamaini ndinogadzira zvakadzama, mamaini ndinogadzira zvakadzika, zvekuti ndikagadzira maini isvondo rimwe chete, mari ipapo inenge yatovhurika. Mhuri yeZimbabwe, nyaya mainzwa kubva kuna Mambo Musara. Mambo Musara, pane zvimwewo here zvandisina kubvunza zvamunoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe? Aiwa, ndinongoramba ndichitaura nhau imwe chete kuti ngatikudzei vadzimu vedu, ngatikudzei Mwari, ngatikudzei mhepo dzekwedu, uyezve ngatigarei takangwara. Nyika yapanduka, mweya yesatanism iri kufamba. Ngatigarei tichifamba tichikumbira nzira negwara. Mambo, ndionereiwo dare. Mambo, ndionereiwo upenyu. Tichibatsirana, zvinhu zvigone kufamba zvakadi zvakanaka. Musavarayirwe, mhuri yeZimbabwe. Chimwe chinhu chandiri kutaura ndechekuti paita denda randapuhwa nemutumwa. Denda iri ndaona raita denda remusoro. Ndaona musoro uyu warova vanhu kusvika pakufa vakawanda. Ndaona munhu angoti arwara nemusoro, kutanga kutemera pahuma kudai, pasina mahours gone, hakuna chi hakuna munhu. Iyi mhepo yemwe yesatanism iri kupinda, iri kuda kuuraya vanhu nenzira dzisina chi tsarukano. Saka denda iroro rikange rakubata, vazhinji ndaona vamhanyira kuzvipatara. Ndizvozvo, hatisi kuti zvipatara hazvibatsiri, zvinobatsira, asi ndiri kuti vazhinji batai mutumwa denda iroro risati rakudyai, nekuti urwere huri kufamba kuburikidza mhepo, mumhepo. Handiti muri kuona mweya wesatanism uri kuda kutora vanhu nenzira dzedenda rechi remusoro? Saka ndinoudza mhuri yeZimbabwe kuti denda iroro ndaona rapedza vanhu. Zvandiri kuprofita izvozvi zvinhasi, muchatozviona kuti zviri kutanga mazuva anotevera, kuti zvinhu izvozvo zviri kutotanga kuitika, kuti ah, munhu watoswera unaye, ukatoperekedzana naye, wonzwa angorohwa nemusoro, abva afa. Idare iroro ndaona raita. Saka ndiri kuti ngatibatsiranei kwose kwamuri ikoko kuchemera nyika, ngatibatsiranei kwose kwamuri ikoko mativi mana, vatumwa, tichibatsirana chinhu ichocho chimwe chete chekunamatira denda iri, pwere dzeZimbabwe dzichengetwe, dzivhumbamirwe, chakanaka chidii chioneke, kwete kuti vanhu vafe zvisina tsarukano. Wasangana nedenda iroro, gara wabata mambo, uteurirwe nekunamatirwa nguva ichiri chii ichiripo, usati wadyiwa netsananguro idzodzi dzandiri kutoreva nekutaura zvaizvezvi. Mhuri yeZimbabwe, tosangana zvekare muchirongwa chinotevera.